Zimbabwe Electoral Commission (ZEC) has responded to a letter of complaint by prominent lawyer Thabani Mpofu over remarks made by the Zimbabwe National Army Chief Esanyatwe. Kude kude Zimbabwe kusangana kwa tunoita zvakare pana pa channel yenyu pa Booster TV pana kuigirama latest update enyus zinenge dzichiitika munyika yedu ya Zimbabwe tichingokurudzirana kana uri mutsva hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any video any news unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taisa. So today tauya takabata nhau yava Thabani Mpofu anova lawyer rinozivikanwa rine mukurumbira munyika yeZimbabwe iro rinomiririra vaadvocate Nelson Chamisa rakauya nemubvunzo panhau yakamunetsa mumawiki apfuura munyika yeZimbabwe apo mukuru wemauto avo vaSanyatwe vabuditsa mashoko pavakaenda kunyanga South uko kwavakaenda vachienda kunoenda kumusangano weZANU-PF vari pamwe chete nemukadzi wavo. Wakabuditsa mashoko ekuti bato reZANU-PF richatonga kusvika madhongi ane nyanga. Zvakarezvo vakataura mashoko ekuti ivo sevakuru vemauto vachashandisa inonzi command voting panoitwa maelection munyika yeZimbabwe vachitsigira bato reZANU-PF, zvinova zvakarambwa nelawyer iro rinonzi Thabani Mpofu. Vakanyorera tsamba kune mukuru wemauto avo vaSanyatwe, vakanyorera tsamba ekuti varesponde pamashoko avakataura within 7 days, asi mukuru wemauto haana kuresponda. Zvakarezvo Thabani Mpofu vakazonyora tsamba musi wa12 July 2024 ichienda kune veZimbabwe Electoral Commission ZEC vachivazivisa kuti munozivawo nezvecommand voting yakaitaurwa nemukuru wemauto sezvo ndime munoona nezvemaelection emunyika yeZimbabwe. So veZEC kubva musi wa12 vanga vasati varesponda, vakazoresponda musi wa19 July 2024 ndopo vakaresponda tsamba iyi yakanyorwa navaThabani Mpofu. Asi murespondi yavo vazivisa ivo vaThabani Mpofu kuti ndavaende kunoripotera mukuru wemauto kumapurisa sezvo ZEC ichiramba ichiti ivo havaone nezvenhau dzekutonga zvinenge zvataurwa munyika zvevanhu vanenge vakanganisa zviri pamutemo. So muZimbabwe pamashoko audzwa Thabani Mpofu akamatambira mashoko aya, handifunge kuti achavafadza nerespondi yavapiwa nebasi reZEC muZimbabwe. So according to news zviri kutaurwa izvo zvichinzi the Zimbabwe Electoral Commission ZEC as a response to a request from lawyer Thabani Mpofu to publicly condemn the claims made by Lieutenant General Namo Sanyatwe regarding the military ability to impose command voting in an election. Last month, the Zimbabwe National Army commander Lieutenant General Sanyatwe was quoted as stating that the army will employ command voting in an election and that the rule as ZANU-PF party would rule forever. In a letter dated 12 July 2024, Mpofu challenged the ZEC chairperson Justice Priscilla Chigumba to issue a firm public statement refuting Sanyatwe claims and provide assurance that ZEC is not beholding to or influenced by the army's directives. Mpofu gave Chigumba a 7 days deadline to address Lieutenant General Sanyatwe's assertion about the military ability to manipulate the electoral processes. In response, ZEC Chief Election Officer Utoile Sila Ingwana, in a letter dated 19 July 2024, stated that it is the duty of the Zimbabwe Republic Police ZRP to investigate crimes and the National Prosecuting Authority NPAE to prosecute offenders. ZEC Chief Election Officer argued that ZEC cannot condemn any alleged act of electoral malpractice pending proper investigation conviction using the procedure prescribed by law. So ZEC Chief Election Officer vanyora tsamba yanda kuisira pa screen yavanyora ivo vachiti, we acknowledge receipt of your letter dated 12 July 2024 and noted the contents thereof, which alleged the commission of an electoral malpractice. As I am sure you are well aware, the core function of the commission is that of election management, while the obligation to implement provision of the Electoral Act is that of the commission. The investigation and the prosecutions of electoral offense created by the law does not fall within
its remit. The investigation functions are constitutionally allocated to the Zimbabwe Republic Police, while the power to institute criminal procedures lies with the National Prosecuting Authority. The Commission feels that it cannot condemn an alleged act of electoral malpractice pending proper investigation and conviction using the procedure prescribed by law. Mpofu has shared the letter on his Twitter page with a critical commentary. In his caption, Mpofu noted that in Zek's considered opinion, reasonable suspicions existed that General Sanyatu comments constitute a criminal offense. However, he argued that this view still falls far short of condemnation of his utterance and does not repair Zek's stated credibility. Mpofu concluded his post by stating that he is proceeding with the cautious haste, implying that he intended to take further action against his ex refusal to condemn Sanyatwe. So mure Zimbabwe na wiri kunetsa munyika Zimbabwe toziva vasanyatwe pamashoko avakataura akabata ma citizen emunyika Zimbabwe akasiyana siyana apo vasanyatwe vakataura mashoko vachiti ivo ZANU-PF rule until don't have horns mure Zimbabwe zvakarezvo vakati vachashandisa inonzi command voting mure Zimbabwe vachireva ivo kuti semauto vachafoseredza vanhu vekumamusha vakasiyana siyana kuti vagovhotera bato reZANU-PF zvinova zvakarwadza lawyer rinomukurumbira lawyer rinomirira vaadvocate Nelson Chamisa rinova lawyer remunyika yeZimbabwe vanonzi vatabani Mpofu vakanyora tsamba ekuzeki vakanyora tsamba kumukuru wemauto vakati kana takuzotora maaction musazoti hatina kugara takuudzai. So nhau iyi ndiyo nhau yazorespondwa nezeki chudza vatabani Mpofu kuti isa hationi nezvenyaya izvi. Onai kune vanoferefeta nhau idzi mapurisa emunyika yeZimbabwe. Nichita mune munozviono sei kuti vatabani Mpofu nyangwe vakaenda kumapurisa? Munoziva kuti inhau yebato reZANU-PF iri kutaurwa, saka haitongwe zvakanyatsonaka sezvo inenge iri yekudivi kwavo kubato reZANU-PF. What's your take on this issue, guys? Ndidzo news dzatandakabata zuva ranhasi pana pachanel yenyu paBooster TV. I thank you for supporting our channel paBooster TV.